Aiwa, muri ya Zimbabwe tunoti maskwera sei, maskwera yere, kwakadi kwese kwa muri vatariri. Kusangana futi kwa tunoita panapa patunenge tichiku igresu zuma latest update enyaya zinge zishitika, zinge zichipisa pisa muZimbabwe. So tuko kurizirane susu kungotika na orumu chao, changu tanga kutivizitira au, please nobaya pakanzi subscribe. Kuitra kutu usa zoposwe, nezungunya zinge zichipisa, zinge zichitika, muna umu pauri mbo TV. Nasuno hii video ratakuona ratakui greva tariri iro ratamuru kuona pa screen hapo Re Zanu-PF Youth avo wangawane Youth League in maCitizens iyo ya bari kuita inzi inter-district meeting ya kaitwa musuwe Saturday zvakare zvozvo iri kutarisirwa kunge ichizopera musi wa 21 February iyo ya iri kuitirwa kunonzi Mushagashe Training Center in maCitizens. But so according to this video ramurikuona ripa screen hapa. I video rashamisa ilo ma citizen Zimbabwe, I video rashamisa batariri vakawanda. Vachitiva avo pa slogan ya itaura pa video irada kukuplay rai. Varukutivo 23 vamunangagwa vanenge vachiripo. Vamunangagwa pa 23 vanenge vachiripo. So ndo rashamisa nasurishinjiro Zimbabwe richitivo pa matems haka senda na vamunangagwa. Kunana 23 uko yanga singafani nunga hizo shika iku uko but iyo waru kuti uko 23 maninga wachiripo so wanu waru kuti alright kukana mchiti manu kukana mimi mchita slogan ii panguwa ino ii mimi mchiti mima election aka pera maamona istitakapura isusu 2023 kuwai mburu kuzofambe mtumboza kasiya na siya na batore Zanu-PF mchikambe na kwatu kutu kambe na kauko so mimi which means mchidimbo zuri kurewa zukuti ma fresh election ari kumurezi mabendo matauru wazuri kituwa ni maCitizens Zimbabwe kupapa video hili nwa rangari kumasvingo ma youth Zanu-PF wangu wa chiti mamunanga kwa 23 wanengu wa chiripo rizina iti singapeze nguwe nyo atariri tula utisuso munze kupapa video hili muzo po funga zenyu sema viewers edu ya Power Rainbow TV kuti muna pao no say murezi Zimbabwe tisa singapeze nguwe nyo ngatu nguwe nesus video rapa please muna titsigira wane kunge mchiti like au pamwechete nekusubscribe kuitira kuti tinzwe manyukunyuku ekuramba tichikupakurai ma latest anga chitika munyika yedu yeZimbabwe video ndori pa screen.